14 August 2024 ndadzoka zvekare ndine nyaya nhasi iri kuitika yekwaHichilema iya update. Nyaya iri kubuda pano iri kunzi chikonzero chiri kuita kuti vaHichilema vasa-attend summit iyi zvamuchose. According to vanhu vese vari kubuditsa nyaya, pari kunzi pane nyaya yemukadzi wa former president weikoko akafa, former first lady ari kunzi akashaya. Ndo nyaya yamabudiro iri kuita panapa. Ndakaitarisa iri kunzi condolences, Hichilema will not attending the SADC summit in Zimbabwe following the death of Dr. Mwanawasa, the former first lady of Zambia. President Hichilema is also seized with other pressing issues which he needs to attend to. Ndo mashoko andiri kusangana nawo panapa ari kubudiswa nevanhu. Zvakawanda zviri kungotaurika kuti Hichilema this, Hichilema that, but pamwe pacho izvi zvinosvika pachikamu chekuda kunyatsonzwisisa kuti chikonzero chaicho chinenge chiri chii. But nyaya iri kuzobuda panapa iri kunzi zvoni, according zvinhu zvese zviri kutaurika after ma-3 years, anzi vari kuchuza zvavo kuti vangofambira zvinhu zvenyika yavo, vafambise vakoshese zvinhu zvenyika yavo. Kozivo makaona zvinhu zvakataurika nyaya yekumashure yaitaurwa na ED ari kuRussia achitaura nyaya yekuti vanhu veZambia tatakabatana kare asi zvinhu zvatisina kubatana because America iri kuenda ichinovafanda ichinovapa zvinhu iko zvinezvi kuti suti feel lonely saka tatega. Saka ipo zvinezvi zvakunyatsoratidza kuti ushamwari chaiwo hapana, but Zimbabwe ndo intanga ingada kuti kuda kunyengerera kunobatanidza ushamwari ipapa netimu rekuZambia. Ndo nyaya iripo yandiri kuona iri kutaurwa panapa iri kunzi vaHichilema ndicho chikonzero chaicho chiri kuita kuti vasauya kuZimbabwe. Amen guys, munoionawo sei nyaya iri panapa iri kubuda?